Right, baby ka. Inini I think newewe wamunoti Michelle ka. Ndabho. Level redisrespect yaari kundiratidza ka mumba mangu ka. Ah, ah ndaneta. Face yake chaiyo handichadi kana kuiona one more minute mumba muno. Can you imagine kuti awana simba rekupinda bedroom mangu yozondibudisa achitaura nababati. Nyaya dzaari kundibuda ari kuda mari. Ye ndakakuvharira tete pavakauya ye handina kudza baba dikti tete vauya ndakavadzinga chichichi ndikati a wangu handisina mari yandikupa I'm not giving you any cent kana kobo handina mari yandikumupa I'm ready for anything I'm ready for anything kana ane zvaari kunogona kuita ka ngaaite ndakatomumirira iya yamunoti caregiver yeye ka because hauna kumupa handina mari yandiri kumupa ini ah, saka mahwani because risk yatopo mwangu munhu ane mathreats akawanda ari kuramba achikanda iwewe ndakamudza ndimudzinge ndonoramba uchingomudzosa dzosa musi uya ndakutirasa bhegi yange iri nyaya yekuti ndaiitira security ah. yako iwo neyangu futi because panapa ukaona padheni pechi pemfeso wako andongosvikaita kana unayo ungotsunyirwa ungoita sei kuti utaite sei handina mari yandikuramba ndichipa misho tangorelax chete aiwa mari handisi kumupa ini ah, kana kobo kana kobo handina kana chandubo kana kasenti zvakwana kana ane bhomba raada kuputisa ngaringoputika totangira ipapo but wangu risk auone kuti risk iri pandiri here wangu saka orit timbosiya misho yacho iko wakazoti chii nenyaya yemari yedu orit na indawaridi pepe ndakagara unoziva ndakajaira kugara ndichishanda shanda ndichiita madeals angu ndichiita sei saka ndona ndichitogaya toti ah, dai kunonzi pamukwanisa kadhi rawaitaura riri kuti mfeswa kwanano ndakabuda kuona kuti chii Ah, tikatanga something kana ka small something wangu gore riri kufamba izi ndichiri ndakazarirwa Chill down, man. Chill down. Chill down. Zvinowanikwa. Andi. Chilla baby. Isusu toita sei? Ndosaka ndabvunza kuti kana pane mari iripo yekuti ini ndokwanisa kuita sei kutorova kana iske alright inini wacho alright pachangu ndogona kumbobva alright timboona kuti anokublackmaila nechii ndombobva hangu inini panapa ndoenda because ndikuona kuti ah, mararamiro acho atakuita wangu Zve zvakutyisa manje. Wakangotomuka one day wongotaura zvisiri izvo. Mm. Anobaka baka kawe. I think he plan. Ma disco lights anenge achidai so. Muna first time. Chimira ndiite plan yekuti ndiku. Andowana. Yacho. Make a plan. Eh. Mesiya baby. Mm. Baby tonyatsotanga life yedu. Chita zvefamily yedu izvi. And yeah, make a plan. Amuka sei kunhasi kucaregiver nemavhiri make. Umbori kuku. Eh, ambomuona izvo. Mm. Mm. Ndasana ambobvira ndamuona. Uri kumubvunzirei caregiver? Kana kubvunzawo zvangu. Kangorova conversation. Tanga tati pamwe kwakutomusuwa. Ayo nezuro nditongo wakatsamwa nenyaya yake saka ndangoti since wanga wakambobhipa nezuro nenyaya yayo ndangoti pamwe ichiri mumwoyo mako. I hope abudawo umbotenderera waonekwewo nevamwe vakomana arege kunditorera vanhu vangu. Vanhu vako? Nevanhu vangani? I'm sorry. Munhu wangu. Oh. Mm. Ah, ma corrections. Sorry kana ti munhu wangu. Mm. Iwewe. Iwewe. Serious. Uru ndo yataiti gadziriswa yava. Kana. Ndine good news. I've got a surprise for you. Une good news. Mhm. Asi wazopiwa kadi. Aiwa kwete zvekadhi kadhi ndichatora masikati vakangomuka chete vadii nhasi. No. Mhm. Tara. Okay. Saka kuti chii? I'm pregnant ka. Eh, ndazviona hangu kuti you're pregnant but for who? Handi ndeyako. Ndeyangu. Wangu. Ndoziva testa ndisipo. Inyaya here kana kuti chii? Nekuti yatestwa kupi? Kungobvunza. Saka alright. Ugabva gabhei. Waplan kuita sei kure? Ndau dzakaiviwa baba wacho. Kunditizi. Ah, nyaya uri kutaura wangu ino unenge wakutombotraya kunyepa kuna badi. Isusu tiri kuplana future yedu. Ehe, but ka zvaizvozvi ka future isati yarongeka semaonero auri kuzviita. So ukambosana kuipa kune munhu agara ari kuburitsa mari achiita sei achironga zvinhu andi totangira ipapo. Handisi kunzwisisa. Ndato akana neni ndatobatwa neka confusion ndisitonyatsonzwisisa. Chiri kuconfusa chii? Ah, unoona zvangu uyu out of the blue. Andombozvitarisira waizi. Out of the blue tanga tisiri kuita. Ah, ndainzwa nyaya babe. I come to think about it mazana. Zvozongonakidzwa kuita mudhara so. Matutu malines ndo zvinoreva matwins here. Aiwa, isai yekuti positive. Kaya tiri kuti vakomana shamwari. Tototi matwins iyohani. Pamwe matwins amen. Ah, titatofinisha. Ah, ndazozvifunga madza baby. Enda kutotya. Ndatozova ka imagination. Handingomedita kari kamukomana kana tovakomana. Matwins. Kaya legacy ka inenge yakutocontinue. Hawesi kakazofarira art shamwari. Ah, kana mudhara wangu unofunga kumakuva kwaari anobva afara. Ah, inenge yato legacy yaWatson Chidzomba continued. Ndakanomupa zita rangu iroro futi. Anenge ato Watson the third. The third. Ah, ndo zvinenge zvatopo. Chigona actor. Eh, zvinenge zvatoo mari. Yes, akazotora sekuru vake manje. Ah, anenge achitaura chirungu chinoconfusa vanhu. Anenge achitaura mabvoko. Ah, vanga vari legend. Ah, may his soul rest in peace chokwadi. Ona baby manje zvandazofunga. Zvatoita manje chinzwa plan. Game plan cheche. Ndozvifunga baba ndakatarisa kana. Iwewe ukaenda kuna bati yandi ubva wavapa kapiti ungovaudza kuti nhumbu chi iripo wagara murume wako andi ndo vanotenga mapreparation ndo vanobhadhara mari dzematest ese ekuchipatara ayayi ndo vainoenda futi unotestwa newe handiti vokavha kavha ese maexpense and then isusu vachingopedza kungotipa kadhi redu ratiri kuda tikangowana password yedu totora chi mari torowa pasi tobva tatiza. Very good plan hunzi. Zvandikugaya waize. Iplan. Ndende izvezvi nditoona. I don't want peace. I want problems always. Ongorwa. Bhaibheri kwakanaka here ona. Si. Ungenzi nandiri panapa koche. Chikufunga cha. Big time. What Ndiripo. Maidiwa ndi. Ah, kabuda. Vaenda kubedroom kwavo. So yazondiverengera Bible. Saka ndiriende kubedroom kwacho. So ngoyozona maidi. Eh, ungwati ndazona. Kana 2 minutes. Baba D, mukai. Hello. Surprise. Surprise yei futi? Tambirai. Eh? Chii? What's this? Can you guess? Is toothbrush chiri? Why not brush? Ah, I can't tell. What's this? PT. Eh? PT. PT ndochi. Pregnancy test. Pregnancy test? Kuva kuita pregnancy test kuti zvadii? Ah, dia kuita munin'ina. Ah? What? Ndoseka here kana kuti ndochema kana ah, I know kuti vacho. Ah, nditojoka ini. Very serious, Babati. We are going to have a baby. We Yes, or mimi. you? Imimi neni. Ngani munotsvaga maidi. Zvinhu zviri musoro mangu zvisina zvabuda. Sha, ko ndeipi wangu ndichiita inai. Aiwa siyana inyeni. Keki. Chi. Ndezvemidzo. Zvekusina pamiedza handidi. Zvamuri kutaura handisi kuzvinzwisisa. Inzwa iyo inzwa. Ah, ndichaguma ndamuudza dhafu manje. Ndondikuratidza kuti ndinokuda. What do you really want me to do? Chaunoti iwewe murume akakuitira kana kuti orit nezvandiri nepandiri pana Chichingaita ruoko rwenyu. Ndakabata bhaibheri muna respectawo izvozvo ndosaka muchitungwa. Ah, kana bhaibheri wani ndo makataura kunzi zvaranai muwande vanhu dananai. Asi nenzira yakanaka kwete zvichitonge zvechipfambi. Taurai tinzwe ndoda kuenda unoteera medium. Inzwa ndotonakirwa zvemafeelings ekuti ukuda chaizvo chaizvo. Unokona kunge firimu. Unokona kunge firimu. Unoziva kuti chii? Pane chinhu one chinonetsa. Imimi panapa makavenga Fari. Handi. I know. I know. I'm guilty. Saka inini alright fine. Chii chinoita kuti nditi hanzi nditofara kutopembera nekutotenda vadzimu kuti ndaona mukomana. Mukomana rorera everyday mugumbeze naFari naboss wangu. Ndototaura pamuchato inini kuti ah, ndakazosangana nemurume wangu ndichiita basa rehucaregiver. Murume uyu anga ari boyfriend ya ah. Kutinhira danga remombe chairo chairo straight from Gunguwe kupemberera hauzvidewo hausi kuzviona kuti takafitani yose tongotsi kuzviona hausi kuzviona zvinhu hazviplanwe baby dzimba dzese dzakamira unofunga kuti vanhu vanga vakaronga here ko kana iriyo yedu fate tozoudza vazukuru vedu nevana chichi yarato drama chitoti takasangana sekutamba noziva ndotosipakwa newe So who knows kana ukazo inini alright tomboti ndangoti handina kuti ndikubvuma ndangoti tomboti ko kofa kofari ukazoramba uchingoita madhiri naye ini ndozofilawo sei kana iwe uchinopinda mugumbeze naye all the time. Ndinokuudza zvikuitika fara nemunhu wake and nemurume wake iwe uri single ini ndiri single saka isu zvakaipa tikangotanga chinhu chedu tonyatsoita zvelife yedu zvedu tiri free netsike nemunhu ane munhu wake you understand zvakutaura and zvesure it's bad zvandiri kuita but inini I can change for you I can promise to change for you ndosvika rini kana ukazvitarisa nditsomana nevakadzi vevanhu vanhu vane zvinhu zvavo vane dzimba dzavo yet pane munhu anenge akati iwewe so ari available kuti utori type yangu futi chaizoona Umoshaya nyaya. Shaya nyaya dzei? Uda kutojoka kane muzvako kutamba neni. Chii chamuri kuti hamusi kunzwisisa chamukuningirina ipapo? Ndozvinoita varume mbwende vanoramba nhumbi dzavo. Varume mbwende? Aiwa, Unonditi mbwende ini. Chitaura nyaya yemwana yekureketa dzidzisa. Haya. Maidi. Hayi, inoda kuclarify what. Serious. Ndokuziva. Sha, handina kuti ndikukubvuma. Handi. Scott. Handina kubvuma. But ndokufanira kufunga nezvazvo. Pane kahope ano. Alright, arege ndiregere kumhanya. Usafungidzira kuti pamwe ndikukuda kana kuti svika. Minutes. Minutes. I don't want peace. I want problems always. Misha ndinokumbira a minute. Iwe wakundiforera zvinhu zvisingaiti sei? Ndaba. Oh, ndakuudzwa kuti nababa D hapana vari kupopota varamba zvenhumbu izvi. Havana chati varamba vari kuramba. Ndakuudzwa kuti hapana chatiri kuita. Nambobvira ndakavapa ini. Ini ndakuasiyuma kuti wangochiziva chete wangochiti Ah, ndinambobvira ndakaita navo. Saka saka what are you saying? Vari kuramba. Patoshata. Vakubvunza kuti iri yabva kupi. Ngatigare pasi. Nyaya iyi. Usokwanisa kugara pasi. Nyaya iyi yakutoda kuti tigare pasi nekuti zvakutaura izvi vangu. Tichaita sei? Because apa ndatovangwadza. Ende mwedzi yachona hachitomboenderani negore randakapedzisira kusangana babati. Asiwo futi futi pamadzoka iwo waregera mwana waita something usadaro. Makambotraya ndikavarambira. Pamwe uri kuziva ka zvauri kuita ukachi imvuka yatiri kuita iyi. Saka manje tikuita sei manje? Because nyaya yatohombe. And isusu hatisati tane escape plan. Yataronga tatifunga kuti pamwe zvatorongeka ka munhu anongoti sei anongoti angofara panguva Patoipa patoipa tazvisetera trap. Mozambique pamwe pacho wanga uchingoti pamwe wakadzi ka munogara munongoziva munoita nekuti pamwe wanga uchiziva zvauri kuita ka uchingoita uchimupawo hende kuitira chi kuitira pakaitika chinoitika pakaisu baby kuziva tandisati taronga zvemwana kaisu hatikuziva tandakaronga zvemwana here timbodzoka macho because ini kwandiri Unotaura rafu ka. Haisi rafu but yatoo mysterious philosophy. Musiri wangu uchifara mai manje apa uchiita chaita Watson Junior the third. Eh, Watson Chidzomba the third, Watson Watson Chidzomba wataura wega asi wakundichinjira mastatement. Ndataura. Uchiti hatina mbomplan. Akungonisana. Kungonisana handisi kuti chichi. Iwe waimbodiwa kupfeka. Pachapfekeka here? Unoziva matangira zvakaita iwe usati wanga usiri kuziva zvinhu zvaiitika iwe. Saka hapana wakukandira nyoka mhenyu apa wakundikandira nyoka. Apa ndiwo futi wandiudza kuti inononza babati. Mabhaibheri anenge achingoiteiko pese pese apa? Yes. Ndiyo ari mwere muno. Ko bhaibheri rangu arinonetsa ndiani naimi? Ndiani andonetsa bhaibheri pasi mumba muno? Inda vanhu muchidherera imimi. Mai Dee vari kupi? Vari mwere muno Mai Dee. Avaka. Mai Dee vari kupi? Pamusoro, pamusoro. Ndati Mai Dee vari kupi? Vari mwere muno. Vakagara apa. Mai Dee gogo kwedzai netsvimbo iyi munotovanzwa Mai Dee vari apa. Kubva paine munhu naye akomana. Ah zvakaoma. Mai Dee dzichirimo here musoro mukana kuti dzakatotamba nepwere zvadzo. Ndikudedzera kuti Mai Dee Mai Dee hausi ndikudedzera. Caregiver. Sei? Hanzi kona maidi vari kwera apa. Sure. Ana maidi vari pa next nena. Naye maidi. Asitora newe here wewe. Eh? Mati. Nyaya yako kuti hanzi nhumbu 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 yasita kutomboinzwa mumba muno. Wakazoita nhumbu rini iwe? Wakagumisira kundipa uchirini? Eh? Makadzoka wani pai pai. Papi chaipo chaipo nyatsotaura. Asi uchanyatsoziva ah. zuva iri. Musi wandaida kungoti ndingoti tsvati chete mbijana paipa ndobva watoramba iwe ndobva waramba kuramba kuramba. Sakaisa one ka one. Iwe ka iwe iwe ka undikwanire iwe. Ka one kekuita sei? Kekuti pandakada kungoti ndingodai iwe ndobva watoramba. Sainzi dzinotaura vanoti hagunzva aisa babati. Ah ah ah. Zvautaura kuti zvinhu zvemunhu akakwana here? Sakura kuti nhumbu yako ndiye mweya mutsvene here kana kuti inini chaiko ndakutira nhumbu? Hakuna zvinhu zvakadaro. And do you have enough proof yekuti une nhumbu? Ndeyenyu baba Dee, nhumbu ndeyenyu. Alright, ndinobvunzawo ine mwedzi mingani? Ndeyenyu baba Dee, ndozvandingoziva Alright, it's okay. nhumbu ndeyenyu. Ndiye ine mwedzi mingani? Ndane mwedzi mingani kuenda kuSouth Africa? Taura tizi. Ini ndingoziva kuti nhumbu ndeyenyu. Ii nhai Mai Dee, ziso ramakanditarisa naro bho here? Ah, usade kutyisidzira vanhu shamwari nenyaya yekuti hanzi kunyepera nhumbu. Ukutarisa CG uneziso nebandira yeziso kuti zvaita sei? Eh nhai imi. Ah, ah, ah. Mai Dee nyaya yari kunditaurira iyi kai atooma kuna kuna mashu. Yatoo nhumbu yechikwambo kai. Pamusoro wei. Sei pamusoro wei. Yes, caregiver. Ndikaita kunge ndikuganira nyaya. No, don't worry, you are part of the family. Wow. Hapana nyaya yekuti hanzi unonzi iwe haupindiri nyaya. Taura tinzwa. Alright. Andingonzwa kuti nhumbu nhumba. Makatozvitakura ipa saka. Just imagine. Mai Dee vane nhumbu ava. Ah, mimi zvauri kutaura bvunze ndo. Ndati dumbu ipo. Ah, iwe. Wakandibata. Ndiye Mai Dee. Asi kurova munhu. Ipa pana Michelle. Ah. Munhu anondijairira kubvira makuseni achindijairira kubvira nezuro achingondijairira. Ah, Mai Dee. Anopfanya pfanya dumbu rangu. Caregiver hazi Ndiye mwana muridzi mudiki wemwana here? Eh, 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 please wait. Hatidi zveviolence mumba muno. Saka kumurova ndokunopedza nyaya. Mwana mudiki here kutadza anonzi anorohwa? Handidi kutombonzwa vanzi munhu ava azoshanda panapa. Ko iye zvaari kundibata muri kudii kucomplaina nezvazvo? Anonozonoti Ndibvanya mwana wangu. Uchataura baba vacho iwewe. Kuda kunzwa vamwe baba vacho. Uchataura baba vacho baba muridzi wenhumbu yega ndiwo uchataura manje. Ndipati pa. Imimi muri kuvaziya. Ndiyo pregnant test yacho iyi. Havaiwongi. Ndiani hapana chatikuona. Uchiganira ganira chii? Uri kuganira ganira chii? Iri kuti iripo pregnancy test yacho. Uda kuita here baba vacho iwewe chikupi? Please. Ndiwe ukaura baba vacho. Ndiwe ukaura baba vacho. Nhai caregiver. I pregnancy test iri kutaridza result yachakamira sei? Please can you tell me? Pane mavara maviri. Ah. Saka iti unotaura kuti une nhumbu iwewe. Unokuenda kupi? Hapana pati kumboenda ndoenda ku. Ah, tina Wanoenda maiti. Nditore chimba yako. Kwandigairira iwewe. Vaenda. Dzoka kuno, dzoka kuno. Munhu wepa anotaura nyaya kuti hanzi nhumbu nhumbu. Nhumbu yakabva kupi? Handina kupusa zvekudaro ini. Afunga kuti kusaona handichaziva kuti handiri kuita. Kana ndichafunga brain hatichashanda. Sei, sei, Ah, caregiver, just imagine. Iwe uri kutaura kuti iwe result zvechokwadi waiona yepregnancy test. Ii, ndakatobata pane mavara maviri. Saka chinditauriro kana ndione caregiver. Ii, zvakaoma. Munhu wandisingarari naye, munhu wasingamboita naye anything, onditaura kuti ari pregnant. Aiwa, zvakaoma. Zvinorevei izvozvo? What's the meaning? She's been cheating. Ah. Kada kundishandisa zvisina basa. Ndosaka ingoti kadhi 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 rine mari kadhi rine mari. Pane nyaya. Munhu akaita sei? Ufunga kuti ndingagare nemukadzi akadai so? Munhu akazopiwa baba. Ah, kupiko iwe? Apa tikainzwa ka caregiver. Tingarebese nyaya isina nebasa rese. Better titaure nyaya iri important. Ko wazoti chiko shamwari 30 minutes dzapfuura kudhara. Apa iwe wangoti 2 hours. Of course ndazongokupa allowance yacho. Saka uri kuti nenyaya yangu. Tichiri serious. My dear, ndiri kuzoona kwazvakuenda uko. Hazvichabudi. Eh, ndakuudza kuti ndichambofunga. Ah, kufungeiko? Pane chichiri kuda kufungwa here apa? Hausi kuona kuti yato open check? Ndichambofunga. Ndambokuudza kuti zvinhu zvakandiomera kuti ndingobvuma murume wemunhu. Kusvika Nekuti rini? muchiri makatoroorana. Usazonyengedzwa nezvikomana zviriko mazuva ano izvi. Vanenge vachitoita zvemujolo chete chete ndozvavanenge vachitongoita. Isusu vamwe tichitori serious zvekudaro. Vafana vamazuva ano anokutamba yechekuseri. Saka Ko mazvanepi nhai baba? Ah, iwe zvakaoma kani totoziziva kuti ndozvinenge zvichiitika mukati umu. Unogona kunyengedzwa apa iwe isusu vamwe tichitoshuvira kuti haa uyu munhu neunhu wainawo anodeserve a better life than life yakutorarama. Saka tisingadi kutozobhaizwa bhaizwa bhaizwa nevakomana. Zvakaoma. Kuzofana vacho vamazuva ano ava vafana vemugeto vanokuita vastaka. Ah, shuwa vasikana tinotopinda busy dzimwe nguva totadza kuziva kuti munhu chaiye ndeupi. Nekuti munhu wese anenge achiuka neiye mugeto youth wacho anenge achitoti ndiri munhu ari right. Imimiwo futi muri mature mune muchiti muri munhu ari right. Saka ini ndoguma nda confused. Ah, unoita confusion iko. Aiwa, hapana confusion inomboita. Imi? Eh? Handichazvikwanisi. Ah, unotadza kuzvikwanisa. Pano ndo baba pako panapa. Zvana mai D zva sezvikwanisi izvo. Caregiver. Chimoko ichi chinopinda muchuni chete. Awu ndiye wangu. Chero akanzi ane boyfriend kana kuti pane mumwe munhu ada kumutsvitsa tsvitsa. Haa, uita aluma.